Kunosara line rewhite rega. Paita line rewhite, asi paline rewhite apa paratidza pabuda magate 3, asi anga ari pakati, anga ari rewhite, rimwe rakadai, rimwe rakadai, pakati ramba rakadai, zvangokura zvakadai. Amen. Rugare ngaruve nesu. Ndandichitaura zvematambudziko oupenyu hwenyika ino. Nyika ino ine matambudziko, asi vanhu ihope hadzo dzavabata, asi unoona kuti kushingirira uku kuti dzibate ndiripo. Vamwe vanongokotsira vakagara, vamwe havasati vatobvata. Rugare ngaruve nesu. Kushingirira zvinofanira kutendwa kuna Mwari. Vanhu vakabva kure, vamwe vanga vari pedo vakabude ziya zvimire sezvazviri izvi. Vamwe ndo vakabatsira vakanga vari kure kuti musangano iwoyo unofanira kubudirira chete, wakubudise mari dzakawanda. Iye ari munhu webhikita, ndo zvinhu zvakandishamisawo pane webhikita unobvise mari ise bhowera. Ndati ndikasazvitaura handina kuzvininipisawo futi. Rugare ngaruve nesu. Izvo zvakandipisawo, munhu wakwaGutu uko kuite mari bhowera, unenge tasekuti waeredze mari, kana ikaendeyo zvozodii? Rugare ngaruve nesu. Kana ukaita mukadzi ari winota ini, zvimwe zvomunongoita zvike ndezveidemba. Rugare ngaruve nesu. Ndiri kutaura kukoshesa zvinhu kunoita vanhu. Zapataurawo iyoende kunyanya wavate anongotivatsindika. Ndoda kupinda mugurupu rake iro remari, pamwe ndogona kuzoiisawo mari iyoyo. Gare ngaruve nesu. Kaona wadhora ndomboriisawo zaka, moti zvinodii? Ukaona rudo rwadero rune rwakura manje. Kana uri pamba, ukaona mai vachiziva kuita grocery kumusha kwavo chete, musha iwoyo haufambi. Ukaona vari baba vanyatsoziva hazvanzi yake nasekuru vake, zivawo sekuru womukadzi, kana kuti vatete vakauyawo, ndombouraya huku, kwete kuti pakasvika munin'ina wako unyatsoona kuti vanobika nei. Unotasa meso asingagoni kubika huku kana vana baba munini vasvika, izvo vanogona achitobikira hama dzomurume. Mazana mai vakwawa haana mufaro nawo, izvo unogona pavanongouya unongodira mvura, wodira mazimunyu noukuzungu. Kutisira ukuzungu. Kuisa ukuzungu musi wacho unotenga nemujekwa, mujekwa mukuru ya anotengwa mazikuru aya. Haadi hama dzomurume wake kuti ndo pandakauya. Rugare Amen. Tiri kutaurei kuti takatouya pano pamukukusa ndo pedu. Amen. Amen. Ukati tiri kuinda kwavo, haunombosvika uchivata. Haleluya. Amen. Ah, ndinotenda zvikuru nebasa rose. NdiMwari unoita izvi. Rimwe gore pamwe undoda kuzviitawo, unotozopedzisira unotosara uchibhuroka nokuti wazviitira mudo kuzwa. Saka kana zvinhu zvichiitirwa Mwari, ndazvitaurira kuti regai tizvitende. Mwari unotiitira zvakanaka. Nebasa rose ndinamatireiwo. Unongoziva shoko rokunzi unokauparidzi yakaoma. Rugare ngaruve nesu. Amen. Kureva kuti ndatumwa. Kana munhu atumwa unoita basa sezvaatumwa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Nokuti vatumwa, Pauro zvaanoti muchatonga vatumwa, unoziva kuti vatumwa vanonzi inda unoti kuna nhingi zvakati, ivovo ndositi vasvika panapa, vouya vorega kutaura, voti aregai ambosafa, vodzokera vasina kuita information pandiri pavatumwa naMwari chaizvo. Vakatumwa naMwari imwe nguva vanosvika vofarisa, votoona vanhu vachidya mabhiso, vototedzera, votodya, votorega kutiudza zvatinenge zvavanenge vatumwa kwatiri. Saka matsotsi vatumwa vari kudenga uko havauyi vachiisa information yakakwana. Saka Pauro unoti muchatonga vatumwa, tichandobvunzana navo nokuti pane zvimwe zvisati zvavasingatiudzi. Vamwe vakazoti vatumwa vakauya kuita upombwe munyika, ndozvavanga vatumwe. Kana munhu akanga atumwa unofanira kuita basa raatumwa wodzokera. Haleluya. Vakanzi tichatonga vatumwa. Vanhu tese vana mai makatumwa kuti muite basa. Hakuna usina basa rake. Asi unogona kurarama usingarizivi, munozviziva. Vamwe mai vanotogara vakati ndaiva murume ndaigoparidza ndaivaudza ndaivaudza ona sokuti ndo basa rega iwe une mune basa guru kana umwe nomwe akamira pabasa rake panapa zvinhu zvinofamba. Yes. Eh, asiko zvino tine dambudziko rokuti eh, muvhangeri unopuwa basa rechidhikoni, muprofita unopuwa basa roufundisi. Rugare ngaruve nesu. Amen. Basa riya uchaona kuti zvichabhiridzana kudai kuti rifambe hazviiti. Woshaya kuti zvinhu zviri kufira papi kuizvi. Izvo mai ndo vari kukwira padenga, baba achisuka, mai vopfurira imba, baba vokwesha mapoto. Woshaya kuti sei zvisingafambi. Vana baba vane simba stereki, but kuti akweshe poto nokusuka matuna enyu. Ndipei ndobata ndakarelaxa nditoridza muridzi nokuti ndiri pabasa rangu. Saka mwana umwe unofanira kumira pabasa rake. Mukataura mukatarisa zvakaita vapostora, vapostora mweya mutsvene wakadururwa vamwe vasina kubhabhatidzwa. Pakutobuda munhu umwe chipo chake ndobva chadururwa, vakazoiswa maoko pamusoro, zvipo zvatoratidzwa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Kuti uyu unogona chakati, uyu uyu unogona chakati, uyu uyu unogona chakati, uyu pakuzo pakuturika Mwari atoburusa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ah, mheni ndingazvigonawo zviya zvekuchatisa zviya izvi. Handimbozvigoni asi zvinogona kunge ha nekuti hanti mamona achiparidza paya munoonerera. Umwe ngaamire pabasa rake, hama dzangu. Musavharira zvipo zvenyu zvamakapuwa. Unofanira kuzvishandisa nokuti ndiwo mukana wacho. Ha, nyengetererei nguva pfupi yandinoda kutaura mashoko awa. Mwari azarure. Verengai. Mashoko tinawo aFiripi chapter 2 pa 1 masi makuru aripo. Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Jesu Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Jesu Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Kuzvininipisa pane basa. Ini ndaitombofungawo kuti ndakazvininipisa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Izvo dzaiva pfungwa. Pane shoko rakataura Jesu, dzaiva pfungwa dzokuti ndakazvininipisa. Ndakazoonawo kuti handina. Saka panoda practice yezuva rimwe nerimwe yekuti uone kuti ndakazvininipisa uye ndizvo here. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ndakazoverenga bhuku ra I think 1126 here kuti Pauro achiti Jesu Kristu neusiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa. Zvakanditorera nguva kuti nditi zvino zvaimborevei kuti iye Jesu apandukirwa kwakutora chingwa. Ndopandakati o murume wangu akazvininipisa. Jesu haana kutora demo apandukirwa. Jesu haana kutora rekeni apandukirwa. Amen. Jesu haana kutora Haana kudada nevadzidzi kuti ndine ami yangu apandukirwa. Amen. Wakatora chingwa. Iwe ukapandukirwa chero nehama dzako chaidzo, hautori demo here? Ukapandukirwa muchechi unotorei? Kana munhu apandukirwa pachechi unotora tsvimbo iyoyi kurova munhu nayo. Asi Jesu apandukirwa akatora chingwa. Kuzvininipisa, tinoti takazvininipisa tisati tapandukirwa. Unoziva kana iwe unozviti une mukadzi nevana, iwe ukapandukirwa nomukadzi navana unotora gavi rokuzvisungirira. Asi Jesu apandukirwa wakatora chingwa. Ambozvifunga sei nhasi izvi? Haleluya. Jesu haana kutora demo. Mhuri dzakaputsika paupenyu hwavanhu, mhuri dzinoputsika nenyaya yokupandukirwa, nokuti munhu waunenge uchifunga kuti ndowangu anokusiya. Rugare ngaruve nesu. Musi wakapandukirwa Jesu wakatora chingwa. Musafunga muchiti munamatiro watinoita ucharamba wakadai nemadikirwo aunoita, zvichashanduka. Tichakupandukira. Kana takupandukira uchatora chingwa here? Amen. 6 verse 50, John unoti, Jesu unoti, "Ini ndini chingwa, wandirya ini wane upenyu husingaperi." Ndini chingwa chezvokwadi. Saka apandukirwa wakatora chingwa. Bhaibheri pana chapter 5 dzaTesaronika, mupostori Pauro unoti, "Isai miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, zvinofadza Mwari, kuti huve hwema hunonhuhwira." Muviri wake ndicho chingwa chaakatora. Wakatora muviri wake kuita chingwa pakusurrender kuvanhu. Wakati apandukirwa wakasurrender body yake kune vanomuvenga. Mazoparidza. Ah, vhangeri yakuparidzwa. Kuramba wakadaro zvinosapinda politics. Surrender muviri wake kwaari. Surrender body yako kune wakupandukira. Ndo zvakaita Jesu chaizvo. Handizivi kana iri mistake, nokuti ndo zvinotaura Pauro, "Isai miviri yenyu chii chibayiro chipenyu, chitsvene." Kureva kuti iwewe unenge usina mhosva, hauna chaunopikisa. Nyange vhangeri muchenjeri varume, rugare ngaruve nesu. Amen. Unopandukirwa. Alright. Zvaunofunga kuti ucharamba zvakadaro, vanhu vanopanduka. Waunoti ndo wako ndiye uchatanga kupanduka iye. Zvazvisingagoni kuti Jesu apandukirwa naJudas Iscariot, but kubva kumashure uko Bhaibheri rinoti vavengi vomunhu ndevemba yake. Tochai. Ya, safunga kuti unopandukirwa nomunhu ari kure, iwe unodya naye mundiro iyeye, wawakaberekwa naye iyeye, wamakapuwa udhikoni mese naye, muchi ha takakura tese neuyu, but uchakurongera tsoro. Chii chaunoita kana akurongera tsoro? Unotorei? Tora tsvimbo. Tora demo. Ezverekeni. Chii zvaunoona muvision kana wapandukirwa? Unoonei? Ndiri kutaura kuti unoonei kana wasvika padambudziko rekuti wakupondwa kana kuti wapandukirwa, vanhu vakuita zvaunoda newe? Chii chaunoita? Ndikutaura shoko rokuzvininipisa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ndikutaura shoko rokuzvininipisa. Regai nditaure nyaya yaStephen, kuti Stephen achitekwa namahwa papa wakaona denga. Ndochokwadi. Wakaratidzwa denga akuurawa. Haana kupikisa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Stefani wakaona denga. Ava vachitoponda ivo vanga asisinei nazvo izvi. Ishe varegererei havana chavanoziva. Yes. Nokuti chakaita kuti akaona kudenga vamwe vachiponda. Ungati varegerere iwe uchiti zvikwereti, zvigumbu, hasha, kana wopondwa unotoona ha. Rugare ngaruve nesu. Amen. Stefani wakaona denga. Akupondwa wakaona denga. Iwe unoonei? Pane zvinokuvinga. He watondiponda. He handichauyipo. He vadi kundiona. Pamusangano pacho handikudzwi. Ini ndinongoonekwa sekuti hapana zviripo. Vamwe ndovanonzi vakadai. Ini ndakango undokudzwa kuti udii kana wakudzwa zvodii. Stephen wakatopondwa wakaona denga. Kuratidzwa kudenga. Hakutoti Ishe varegererei. Havana chavanoziva. Ah. Haleluya. Amen. Vaifanira kuita basa paya. Ah, guru chairo. Vaifanira kupa unondiurayireke. Unondiurayireke. Kana ungakamondozvei. Kana unotondidya. Neniuraya unondidya neni namanhenga. Stephen wakati varegererei havana chavanoziva. Nokuti wakaisa muviri wake kuvavengi. Haleluya. Amen. Shoko raMwari rakasiyana nezvimwe zvinhu zvatingazvitodzanisa nazvo chiKristu chatinotevera ichi. Kusarenda muviri wako, kurega munhu achiita zvaunoda newe, kurega ah, mwana uto ukasatoita mwoyo murefu chero chechi unobuda nokuti mwana unongotaura zvaanoda, zvaangofunga pauri. Mazuva awo ndo aunenge wakaitawo sokutsunga tsungawo ugoona zvinouya. Ah, mavhu namarara. Mai, ipapo ne wakatsunga tsunga apa uri kubva mugomo kana Ah, ngodzaka kudai ngandichirura mapasoni. Ah, Mwana Tasazora. mujoma anoita kuti asi munhu wechechi ungosimuka vhure bhuku rake naye munhu wakatsanyaya. Ndinoza ini ndobva hangu pano ndokana wabva waruza. Haleluya. Kana mazioni. Amen. Ngatidzidze miviri yedu kuti tive chibayiro chipenyu chitsvene. Miviri yedu inofanira kusarendwa kuna Kristu. Miviri yedu inofanira kujaira kuti ino tinotukwa. Pfungwa dzedu ngadzijaire kuzvininipisa. Rugare ngaruve nesu. Amen. Pamwe ungatoti pabhawa ivo pari pachechi anhu adhakwa. Muchaona pakangoita kameeting ndopanoti apa pane basa. Pane basa. Pfungwa inenge iri yokukunda nokunzwikwa. Haatereri iro mumwe chake unenge achingove mberi. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ndati kuzvininipisa kuti vanhu vaite madiro newe. Ya wanam Mashoko pa 1 verse. Ya. Alright. Mwari muri zuva redu munopenya pa ona asi mweya une Iwe muchini uchangisangoitawo zvenyama wozvewe pota uchibodira vanhu mvura. Uchidira vanhu mvura. Angambodira vanhu mvura unongobika nyama yega yega. Takudira vanhu mvura. Mwari muri zuva redu, ona munopenya pauzuro, ona asi mweya unoona paunozofa hapana apo paunozofa hapana. Mwari muri yedu, ona atizete wondo dzose dzinoura ewe tigouya nofara, tigouya nofara. Amen. Jesu musi wakapandukirwa wakatora chingwa. Abhisalomu, Dhavhidhi musi wakapandukirwa naAbhisalomu. Dhavhidhi wanga asina masoja here? Dhavhidhi asiya wakakunda Goriati here? Saka why? Dhavhidhi akatiza. Kutiza nemakomo asina shangu. Mapasvikaka? Mapaonaka? Aitukwana ndishimeni. Dai munhu. Unotuka she iwewe, are you sure unotuka unotuka mambo David iwe? Ishe regai ndinomudata iwewe. Pangu watumwa naMwari kuti kudii? Kuti andituke. Sisai mapfuko apo manje. Ndati pachechi unopandukirwa. Ukofunga kwawakabva uchiyatera nevhangeri. Vagoti palast minute vanokupandukira. Vanokusiya. Vanongokutema. Vanongokusunda kutema. Wekujaja anokuscratch. Sejuice kana tatojusa tapedza naro. Chero riri reyellow, chero riri reblue, chero riri regoridhe, tangoscratcha tatoscratch. Haleluya. Dhavhidhi wakaoneswa nhamo. Dhavhidhi wanga ari munhu waisimba, waiva nesimba, wanga ari murwi, asi munhu wakanga amupandukira zvanga zvisingagoni kuti Abhisalomu apandukire baba vake. Amen. Saka apandukirwa wakaona kuti ya munhu uyu ari close neni, pakutiza kuratidza kuzvininipisa. Dhavhidhi wakandorwa hondo navaAmereki akakunda. Dhavhidhi wakandorwa navaFiristia, hati wakakunda Goriati. Ndiye wakakunda Goriati. Akarwa navaPerezi, akarwa nemaMoabhites. Wanga ari munhu murwi, wanga aine army, anga aine power. Asi apandukirwa naAbhisalomu, haana kufunga zvokuunganidza masoja ake. Vakatiza. Kucho nokuti wanga ari chi, nokuti wanga ari muranda. Handizvo here? Amen. Nokuti Dhavhidhi wanga ari muranda waMwari. Saka muranda waMwari kana apandukirwa, unoisa muviri wake, unosarenda muviri wake. Unodhererwa. Ndoshoko randanga kutaura iro. Amen. Handishayi kuti ndingatiutaura chii. Kana munhu apandukirwa munhu unodhererwa wotiza. David wakaone nhamo. David wakaita nguva apandukirwa nomwana wake. Hani kana mwana andipandukira ndese demo chairo. Ndese demo chairo, demo demo. Uno baba munesa demo apa mune tsvimbo zvozodii? Eh? Ndese demo chairo. Hama kemenzi inokusiya. Tereri nemwana ini. Bereka kunorwadza vakomana. Eh. Asi David wakadii? Wakatiza. Amen. Kuti David wanga achigona hondo. Ukaverenga Bhaibheri uchaona kuti zvaakatiza Absalom wakazorova ngani futi. Asi wakaona kuti uyu muidzo. Rugare ngaruve nesu. Amen. Saka tinoidzwa tichirarama. Unoita munyama wekuti vamwe mai vauinawo havaiti. Chero zvavangofunga kupindura, chero zvavangofunga kuita, vanongoita. Chero ukashanda zvakanaka-naka kuti taunganidza mari inoteswa kumusha kwavo. Ha! Ugoshaya kuti mai andoaita sekwa. Ndopa- Amen. Mashoko aya akomana anokubata munhu wabatwa kuti kuita. Mataura remwana iro rerwa. Ndaka mwana kangu kagotwe. Ndakakatumure ndotore ng'ombe kuno kurima. Korambire muhope ndakarara pamubhedha. Iwe. Kufanira kuti wake pamhara ndiri pabasa mundotema shamu. Shamu chiyakanyasa kukora. Ndakara ndini baba ini. Pandakabuda kotemesa mabaya. Tokabva kabuda kwausimberi pamuruwa uripo. Kwautore kaenga laini akareba sezvi. Wakuhwande seri komuisa. Eh. Ndikuti kaindi kaindi. Pandakati ndizotino dai kubva kabuda. Tikatiza katiza kanzi vakakibata kudai. Ndokona kuti svika. Svika. Kagutwi. Ingo lenishe yakareba zvaisezvi. Kagutwi. Ndikati ah hino here inda kutozvipira. Ndona ndakabereka. Zona pagedhi. Unodzoka mukabarika iripo. Ndakatobva parichiti haa kamwana kandokatema zveshuwa. Zvikamboita. Hino hei ndakazondozvidzora bichana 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 hino masoko aya abaya kumabaya. Woti hazviiti hazviiti kupandukirwa nomwana. Unotiziva kuti David waka Jesu wakapandukirwa naJudas Iscariot. Papasina ukama hwekutamba nawo Jesu nemurume uyu. Varume vaya vaya nekuti ndiye wavasa chikwama. Saka ndiye munhu anga ari padhuze naJesu. Chikwama chemari 3 years munhu akabata Treasurer. Rugare ngaruve nesu. Amen. Ah, tapuwa bhuku rinogozha. Rugare ngaruve nesu. Amen. Tapuwa bhuku rinogozha. Panapa izvozvizvi tinogona kumbotozviita zvekutoti tinozvigona. Asi gore rinouya wakanganwa. Nokuti munhu wacho unokupandukira. Mati kupandukirwa nomunhu mubhazi inganzi inyaya here? Mubhazi munhu muya anongoona uchisiyana Eh, eh, munongoona iyo dzakaioni kuti hayo ndokurova mudhara, ndokurova mudhara, ndokurova mudhara. Unomboda kupiza piza mai vati anyarara ndasvoda mukadzi wako. Ndasvoda mukadzi wako. Ndakurova. Iwe unyarara hako. Mubhazi hazvina basa. Asi kwete munin'ina wako. Munhu ari padhuze newe, kwete mwana wako. Kwete mukadzi wako. Dzimwe iko zvino unonzwa achiti ndandakarashika mukadzi achiramba murume wake unokuramba kuramba chako aona mumwe munhu une chikombi atamba nembuya iyi. Wamuwana waini kare bwai. Varume havasi vekutamba na anokupandukira iwe uri mai vechechi. Zvavo zvinongouya kudanhu ana mabhurugwa vakecha baba. Ah, uyo kana baba vakecha havazokudzoka vatanonoka. Vangoenda patusina zita apo vasanga vaona mumwezve wakanakazve. Ngodai paching'ombe vasangana nomumwe wakanakazve. Ah. Munoita sei? Imi musangano wosvika. Ah, ndakonewa kumusangano ichomboronga henyu. Munhu wenyu uya wamaiti muvhangeri hapana zviripo baba vanyu. Vari kuhura vari koko. Musangano ha? Ini ndatorega. Mari ndine iri. Ah, handidi nemari yangu. Chera benzi rakadai. Saka iwe wakudirei chechi hako uyu wakudirei uyu waita hake minene regai hake zve iwe zvinenewe iwe ndiwe wadii iwe ndiwe wakanaka mira pandima yakwa hakuinzwi kumusangano Vakada kubvarura nguo pamusangano vanokunyadzisa. Kana pabasa munoenda pakambani yacho eh oh vana kusiya kusiira maneja vana ako. Jesu Pauro wati miviri yedu inofana kuva inofana kuiswa kuna Mwari. Ndiwa panogosa andati kuzvininipisa kwakaoma. Ya? Toverenga pa 2. Unonyarara uchifunga hora. Totanga pa 1 verse. Izvo unoti wakanyarara izvo wakatsamwa. Ah, vanogara vakanyarara izvo vanenge vangotsamwa. Matare ahopo. Unozoona bp makumbo azvimba. Munhu wakanyarara unozvimbirewo makumbo. Izvo shasha inogara ichiunganidza mashoko. Murume nazopanzo. Zvino kana kuvaraidzwa kuripo kuna Kristu, kana kana kunyaradza kana kunyaradza kworudo Dandi. Verenga zvakanaka. Kudzokorora pa 1. Eh. Zvino kana kuvaraidzwa kuripo kuna Kristu, Kana kuvaraidzwa kuripo muna Kristu, kana kunyaradza kworudo, kana kunyaradza kworudo, kana kuyanana kana kwomweya, kuyanana kwomweya, kana mwoyo munyoro, kana mwoyo munyoro, nokunzwira tsitsi. Nokunzwira tsitsi. Chifemo pa 2. Kunyaradza kwomweya, rugare ngaruve nesu. Amen. Unoona mweya, Bhaibheri rinoti mweya ndio wakaita kuti uve nepaunoreva napo muvanhu kuti vagokwanisa kuzotengesa zvavakanga vainazvo. Mweya waMwari wakabata mumwe nomumwe. Mweya iwoyo unopota uchitama muvatendi. Rugare ngaruve nesu. Amen. Mweya iwoyo kana usati washandisa vanhu, ukangofunga chete pavhangeri hapadi kufunga. Rugare ngaruve nesu. Ukashandisa pfungwa hapanzi kumweya kudii. Kuverenga chibva pakoma. Zvinowanda. Kuverenga bva pakoma. Ya. Kana kuyanana kwomweya, Kana kuyanana kwomweya, kana mwoyo munyoro, kana mwoyo munyoro, nokunzwira tsitsi, nokunzwira tsitsi, zadzisai mufaro wangu, zadzisai mufaro wangu, muve nokufunga kumwe, muve nokufunga kumwe, muchiva norudo rumwe, nerudo rumwe, nomweya mumwe, nomweya mumwe, nendangariro imwe, nendangariro imwe, musingaiti chinhu nenharo, musingaiti chinhu nenharo, kana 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 nokuzvikudza, nokuzvikudza. Asi mumwe nomumwe ngaati nomwoyo unozvininipisa, Ngaiti nemwoyo unozvininipisa, vamwe vanomupfuura iye pakunaka. Usingakakatirani. Rugare ngaruve nesu. Usingakakatirani. Vhangeri yatiri kuparidzai varume nemichero imi vanamai yakafanana nebhora rebofu nembeveve. Rugare ngaruve nesu. Ukaenda kutimu yebhora rebofu nembeveve ndopamunoona kuti mazviona here zvazviri. 11 mapofu, 11 mbeu mbeveve. Rugare ngaruve nesu. Amen. Veve 11 kumakopi 11 kuti bhora ranzi che kuti ndo rinenge rinenge riine bhora ndo rinoita inoona paripinda nako bhora romhanya inogaya bhora rinorovesa bofu one not one not one not. One not. Iyo kutora bhora yagoeta yamwe yamwe yakungoveta two not. Jesu wakati zvamunoona izvi mese anoona zvinhu izvi akaropafadzwa. Nzeve dzenyu dzinonzwa zvinhu izvi dzakaropafadzwa. Ndimi munonzwa bhati manje kuzotaura kupaona hauzivi. Iwe otohura zvako otofara mabofu. Ndozviri vhangeri, ndozviri vhangeri. Saita chinhu nenharo. Inonyatozora uyu uchiita nharo uri nomwe asi ukubudirira. Kana anoziva, kana anoziva vamatamba, vamatamba vakatidzidzisa kuti a ukaona mai onetsa kuti gore rino ndoda kuita makaka munda wese kuitai kuti unamate Mwari. Mari hautauri, unongovapa yese yakadaro kusvika gore rapera. Havatani muchero ndoda vanhu Saka vamatamba vakati taingoti ungati gore rinoronga munhu jaakaire makapese. Rugare ngaruve nesu. Bhaibheri rinoti musaita chinhu nenharo. Kukakavara zvevanhu vasingatendi, kuita sekuti haunombopfeka gemeni, kuita sekuti haunombomwa chireiro. Nharo dzacho dzaunoita kukakasha kudai. Masoja here vavhangeri here vani masoja? Rugare ngaruve nesu. Vatendi tinofanira kuzvininipisa. Jesu wakati muri munyu wenyika. Munyu wenyika unoratidza. Ava baba vakanyarara, ava mukoma vanozvidzora. Ndozvinonzi chechi. Chinonzi chechi kuzvininipisa ndokuti ifambe kunzwawo zvomumwe. Mashoko pa4 vhesi. Ya. Mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake. Mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake. Asi ngaatarire zvavamwewo. Asi ngaatarire zvomumwewo. Pa5. Ya. Ivai nomwoyo uyo. Eh. Wakanga uri muna Kristu Jesuwo. Ya. Iye kunyange akanga akafanana naMwari. Kunyange Jesu anga akafanana naMwari. Haana kuti kuenzana naMwari. Haana kuti kuenzana naMwari. Nechinhu chinofanirwa Chinhu chinofanira kubatisiswa. Asi wakazvidurura iye. Wakazvidurura iye. Akazviita muranda. Akazviita muranda. Akafanana navanhu. Akafanana navanhu. Akati ava Ya, chimbomira zvewe. Oh, Peter 50 verse 4. Rugare ngaruve nesu. Wakazvidurura akafanana navanhu. Haana kuti kufanana naMwari tanga kuwana kaita uku. Chinofanira kuva chinhu chinobatisiswa. Mazuva aripo muranda waJehovha. Muranda waJehovha. Panamba 4. Muranda waJehovha. Ya. Pa4 vhesi. Ya. Ishe Jehovha Eh. wakandipa rurimi. Wakandipa rurimi. Ishe Jehovha wakandipa Rwavakadzidziswa. rurimi rwakadzidziswa. Rwavakadzidziswa. Ya. Kuti ndizive kusimbisa. Kuti ndizive kusimbisa. Vakaneta Kuti ndizive namashoko. kusimbisa. Vakaneta namashoko. Unondimutsa mangwanani Unondimutsa ose. mangwanani ose. Unomutsa nzeve Unomutsa dzangu. nzeve dzangu. Kuti ndinzwe. Eh. Savanodzidziswa. Savanodzidziswa. Ya. Pa5 vhesi. Ishe Jehovha. Ishe Jehovha. Pa5 vhesi. Eh. Ishe Jehovha Eh. wakadziura nzeve dzangu. Wakadziura nzeve dzangu. Handina kuramba kana Handina kudzokera kuramba shure. kana kudzokera Pa6 shure. vhesi. Ya. Pa6. Ndakarinzira varovi. Pa6 vhesi. Eh. Ndakarinzira varovi. Ndakarinzira varovi. Vangu. Eh. Namatama angu. Namatama angu. Kuna vakataura ndebvu dzangu. Handina kuvanza Handina chiso kuvanza changu. chiso changu. Pakunyadziswa Pakunyadziswa. nokupihwa mate. Ariyo. Ukaona wabatwa njere wakudherera munhu iyeye. Njere rugare ngaruve nesu. Ndakaridzira musana wangu kuvarovi namatama angu kune vakataura ndebvu dzangu. Ndakaita chiso changu sehwero musarasara kusarenza kumuvengi. Amen. Ndadzidzisa, ndadzidzisa shoko renyu. Ndinoda kugara nemi munzvimbo iyo. Kana yakanakisa womana waishe ndauyavo. Ndauya kwamuri kuzondigareiwo. Basa remweya ndito.